Maswera sei vedare, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigwawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndiri kuraramawo ndiri kunokuwo kumhiri kwemakungwa. Confession yangu mukoma yakamira sekudai: ndikudawo kuti munge muchindibatsira uye zvekare handina umwe zvekare wandati ndaudza nyaya iyi because ndinotya kuti zvimwe kuda it can even affect me at work. So zvakaitika mukoma ndezvekudai, it was 2 years ago apo pandakaona umwe mukadzi wandakatongofungidzirawo kuti zvimwe kuda she was part of our staff because I work at a certain clinic kunoko. So handina kunyanya kuzviisa mupfungwa sterek, asi chakazondinetsa ndechekuti when I met this woman I was going up an elevator, but then what happened was that ndakati ndasvikako kufloor kwandainge ndichienda ndakabva ndachizomuona mukadzi uyu. Zvinova zviri zvinhu zvakatondivhundutsa because iye she got out of the elevator that very same time when I went in there. Saka zvinhu izvi zvakaitika throughout the night. Zvinova zviri zvinhu zvakaramba zvichingondishamisa kuti ko what is really taking place, achingoita sekunge ari kunditevera. Then it all stopped. Saka ndakabva ndachizomurota, kwava kutondiudza kuti iye akasofa kudhara. So I just thought kuti zvimwe kuda dzainge dziri hope. Ndakachovha mukoma nacho ndikabva ndatanga kusangana nemabad luck. Pane pamwe apo pandakazomboenda kuZimbabwe, saka mai vangu munhu wekuti vanofarira chaizvo kuenda kumasowe, munhu anongogara aine minamato inenge yakangosiyana-siyana pamba. So nerimwe zuva pakabva pachizoya umwe muprofita akabva ati iye ainge achida kundinamatira. Saka zvichitaura zvinonzi patori nedhimoni rakatobuda. Saka ivo vakazotongofungidzirawo kuti maybe ndezvemanjuzu. Ipapo dhimoni racho parakabuda richitaura because vakati dhimoni rinotaura nechirungu zvinoreva kuti manjuzu awa, but ainge atori mukadzi iyeye. Sezvo ndisina munhu wandakambogara ndakazivisa nezvayo nyaya iyi, handina hangu kuda kuvaudza kuti pandainge ndichiri kunoku pane zvimwewo zvakaitika zvandakasangana nazvo zvandisina kunzwisisa. Fast forward mukoma, a few days ago mukadzi uyu ndakasangana naye. So I went to work, zuva rainge ravira, ndakati ndichidriver ndokubva ndaona kuti umwe mukadzi ainge achidriver right next to the next lane where I was. Mukadzi uyu ainge akafanana naye mukadzi uya wandainge ndakamboona. Ndakangoti zvimwe kuda ameno. Takazoti tava parobot, ndo patakatarisana ndikabva ndaona kuti zvechokwadi ndiye ingawani. Mukoma nashe motikari zvose nemukadzi uyu vakabva vatongonyangarika. Ndikabva ndaona kamoto kainge kari kadiki kachiti vai kava kutanga kubhururuka kamotikari kaya kakabva kaputika, but akana kuputika zvakaenda kure, pakangoita kaspark. Ndikati maybe there is something that is going on with me. Ndakazoti ndasvika kubasa mukoma ndakanzi ndainge ndiine patient yainge yakandimirira, wanike ainge ari iye mukadzi uyu. So I don't know because kumashure uku ndakamboita problem yekuti ndainge ndava kuona mamwe mavisions zvekare. So I really do not know. Mukoma nashe ndauyawo pano ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. What is causing all of these episodes? Ndanga ndisiri kuda kuenda kwapsychiatrist because ndanga ndisiri kuda zvekuzomanikidzwa kunwa mamwe mapirits anokwanisa kuzotondikanganisira utano hwangu. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Please be careful. Izvi zvekuti unongofamba muroad uchitengana nemaguchu. Ndini uyo ndainge ndichida kuenda hangu kumarondera. Ndaiva nemunhu wangu wandainge ndichida kuenda kunoona. Ndakazoti ndiri kuna first kuya ndikabva ndaona umwe mudhara uyu ainge achitengesa mishonga yake. Ndakataura naye in secret ndisingadi kuti vamwe vanhu vange vachizviona kuti ndainge ndichida kutotenga mushonga wekusimbisa musana.
musana. Zvino mukomanashi akabva achizonditengesera mushonga. Ndainge ndisitomborina kana problem zvachose, but dambudziko rangu ndo parakatangira ipapo. Ndakapiwa 2 liters ndikabva ndachizonzi kana wasvika kumba unongodira mvura chete memidzi iyi obva wakanda mukati. Mu2 liters umu mainge magara muine powder yainge irimo nezvimwewo zvainge zvirimo zvandisina kunyatsokukwanisa kunzwisisa. Zvikabva zvanzi ndo mishonga iyoyo yainge ichishandiswa nemadzitateguru edu. Zvino nyaya iripo mukoma ndeyekuti ndakazoenda hangu kuya basa ndikabata basa sebasa, asi chandava kuona nawo ndechekuti ndatova nedambudziko guru kwazvo. Handichakwanisi kufunctiona like the way that I used to function normally, like the way that I used to. Zvinhu zvakaita kuoma kusunga chaiko zvokuti ndava kutonyara. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Nganzi ndakakanganiswawo nemishonga iyi yekusimbisa musana, saka handichaziviwo kuti ndoitawo sei. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Maybe vanofanira kuita detoxify. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma nacho ndakabvawo mukumetsana nemurume wangu. I want people to be aware, because kune vamwe vanhu avo vanofamba vachiita zvekuisa masola mudzimba dzevanhu. It is just that handidi kutaura nezita rake, but zvaakaita zvakandibowa. Mukoma, kumitisa shamwari yangu. Kana ndikazonyatsokufunga ndichakuudzai kana zita rake kunyange manumbers ake kune vanenge vakambobirwawo mushure mekunge vaisirwa masolar panels mudzimba dzavo. Saka iye murume wangu ane mukoto kuSouth Africa vanonyatsokuwana maoriginal mainverter, mabattery, everything. But zvinozoitika mukoma ndezvekudai, vanoti kana vauya kuzoinstalla vanenge vachitomema pamaproperties ako kuti iwe une mbwangani uye zvekare mukubuda nemukupinda. Ende vanenge vachitoona kutoti furniture yauinayo mumba yakamira sei. Ndipo paya pamunozongoshamisika kuti mushure mekunge taisa masolar panels pamba takabva tatobirwa same time, because ivo vane chimwe chikwata chavo chimwe chinotoshanda kuSouth Africa chinoita zvekuba zvekare masolar panels, mabhatiri nei. It is sort of like syndicate. Ine hangu pose apa ndainge ndisitomborina kana basa nazvo, asi chakazoitika mukoma ndechikuti ndakarwadziwa, ndakabayikana. Friend yangu shuwa kumitisiwa nemurume wangu, ndokusaka ndiri kufunga kuti it is far much better munhu uyu kuti ndige ndichimusungisa. It is just that handisati ndanyatsokufunga nezvazvo. Pari kundirwadza munoziva kuti ndepapi mukomanashi, pekuti izvezvi kana akasungwa zvino vana vangu vachazoita sei, because mari here vari kurova mari nemasolar panels. Dzimwe nguva vanotopiwa maprojects nemakambani, saka mari anogara ainayo. Vanoti kana vapiwa maprojects nemakambani zviya ngobva vadzokera kumaoffices, iye hake personally haadzokereko, vachinoba malaptop nei. Dzimwe nguva kana vakatoona kutoti vanenge vaine imwe bhaya, vanokwanisa kutodzokera kuya kwavanenge vakainstalla mapanels vobva vazonoba mapanels iwawo vonomaisa somewhere else. Saka business rake tingangoti ari kurana business risitomborina kana losi zvachose. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndikuda kumusungisa, but what is stopping me is that vana ndinozvibvunza kuti zvino kana ndikamusungisa kwa vana ava vachazoita sei. Saka ndibetsereiwo, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Pane imwe nyaya iyo iri kundirwadza mukoma yakaitikawo kwandiri, saka ndikuda kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti zvinoita here kuti murume ndige ndichimuudza kuti izvi ndo zvandakaitwa nevamwe madzibaba avo vanogara kuchitungwisa. Ende mufunge zvenyu, ndainge ndisingatombodi kuendako kuchitungwisa kuya,
asi zvakazoitika mukoma ndakazomanikidzwawo nomumwe munin'ina wangu uyo anogara kuSouth Africa. Saka akati iye akasangana navo madzibaba ava pasocial media. Ndikati izvi zvepamasocial media zvinonetsa. Ndakati ndaenda kuya ndainge ndagarawo ndiine maproblems angu, kana kuri kuona here vanoona mukomanashi vakandiudza zvose zvimwe zvainge zvakatovanzika muupenyu hwangu, zvimwe zvandaitirwa nemurume wangu. Mukoma ndakaziva everything, but ndikabva ndamuregerera hangu. Nanhasi uno handisati ndamubvunza hangu zvimwe zvandakaudzwa navo madzibaba ava. Saka vakabva vachizonditi iwe unofanira kuti unge uchizodzoka uri wega. So I had to wait for my little sister kuti ange achizodzokera kuSouth Africa. Zvino akazoti adzokera kuSouth Africa, ndipo apo pandakabva ndachizodzokera kuchitungwiza ndiri ndega. Ndakati ndasvika kuya ndikabva ndaona kuti vainge vari vega. Ndikati mudzimai wenyu uripi? Uye zvekare pandainge ndakatanga kuendako pamba pavo painge paine vanhu vainge vakawanda kwazvo, asi musi wacho vakatoita sekunge vainge vanyepera vanhu kuti vainge vasipo, because vaiti kana vanhu vachivafonera paya vaibva vati handiko ini handiko. So mukomanashi ndipo pavakabva vachizotanga kundinetsa, vachindinetsera bonde. Mukoma ndakaramba mazviwa, kuramba chaiko. Ndikati kwete, hazviite, I am a married woman inini. Vakabva vazotanga kundifuridzira kumeso uye zvekare vachindimwaya kumeso. Ndikati ko zvose izvi zvamava kuita sei? Ndikabva ndatanga kunzwa ndichipera simba. Ndakati ndakavatarisa kwava kutotanga kutovachiva. Mukoma, apa inini ndine murume wangu aripo uye zvekare anotozvishandira zvakanaka, zvekuti kana ndikamumisa apa, madzibaba ava ndikavamisa apa, mega munotoona kutoti hazvitombopindirani, zvekuti kana iye murume wangu akazozviziva kuti ndo zvakaitika, unotozoshamisika kuti ko zviri kutombofamba sei. So mukomanashi, todawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Inini hangu mwoyo wangu uri kurwadza kuti madzibaba ava vakandishandisira. Handizivi kuti ndo mhiko dzacho dzavakandishandisira here, minamato, what really happened. But nyaya iripo mukomanashi ndeyekuti vakandimanikidza kurara navo. Saka ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo. Hanzi zvinoita here kuti ndinge ndichiudza murume wangu kuti izvi ndo zvakamboitika izvi, but panotinetsei, because murume wenyu anokwanisa kuzotongokupandukirai kuti zvinhu izvi pazvakaitika same time that very same night, why usina kuuya kuzondiudza sezvo zvava nenguva yakareba. Ameno zvimwe kuda hazvichaite kuti muge muchivaudza. Vedare amenowo kuti munozviona sei, asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Dambudziko riri pandiri mukoma nderekuti ndiri kufambidzana nomumwe mukadzi uyu ari very abusive zvisingaiti. Saka dzimwe nguva mukoma anokwanisa kutonditaimira paya ndakarara. Mistake iyo yaanoti wakaita, hanzi wakagara wandirova, wakambondiroverei. Saka iwewe ndikuda kukushungurudza, ende unofanira kuti unge uchizviziva kuti iwewe neni tinofa tose, tichapinda tose muguva. So nyaya iripo ndeyekuti handichaziviwo kuti ndoita sei. I am being abused by my own woman, a woman that I have even paid a bride price for, kunyangwe zvayo isiri mari yakawanda yandakabvisa, but the fact yekuti ndakaendawo ndikanotaurawo nevabereki vake, I thought kuti zvimwe kuda iyo she was going to respect me. Munhu wekuti anonetsa ende anogara achingopopota, ndo zvakazokonzeresa kuti tinge tichizosvika pakunetsana nenzira dzakadaro. Saka apo pandati anopota achinditaimira, dzimwe nguva ndinoti paya kana ndakarara mushure mekunge tanetsana ndo pandinozotongodzipwa. Anowanzo kushandisa tai mushure mekunge andisunga netai,
anobva achizotanga kunetsana neni, dzimwe nguva achitondirova. So mukomana ndiri kudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira, because ndinotya kuti kana ndikagara ndanetsana naye ndipo paya pekuti ndinokwanisa kana kuzomukuvadza. After ndamukuvadza, mufunge zvenyu mukoma, kana akaenda kumapurisa, ini ndinobva ndangodzi domestic abuse and domestic violence. So right now I really need your help. I need you to assist me. Please ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. What must I do? Ndinofanira kuti ndige ndichimurovawo here? Dambudziko ndiroro rekuti anozonditaimira ndakarara. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section yapakaipa. Hanzi dambudziko riripo nderekuti anoti paya kana tikanetsana anozonditaimira ndakarara. Ndichaita sekunge munhu anozotorara zvake akavhura one ziso, because munhu anenge ava kutanga kundishungurudza. So I need your advice. Ndombomubata here, ndomurova. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri mudzimai, ndine makore 38 years ekuberekwa. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureurura kuti inini nemutwini wangu tose tiri vaviri takaromba mukoma Nash, ende takaromberawo muno muSouth Africa. Ende patakaromba mukoma taifungidzira kuti zviri nyore. Dambudziko riripo nderekuti mutwini wangu iye ava nekensa. Zvino takanzi kuti iye asazofa, zvatiri kufanira kuti tige tichiita ndezvekuti tiri kufanira kuti tinge tichizochekeresa amai. Zvino ini ndanga ndisiri kuda kuti tinge tichizochekeresa amai, but handisati hangu ndamubudira pachena. Zvandava kuita iyi ndiyo secret yangu, ndezvekuti ndiri kufambawo ndichibetserwa nedzimwe n'anga, zvinova zviri zvinhu zvatakarambidzwa nemunhu akatirombesa. Asi ndakangorwadziwa chete kuti saka iye nemari yose yataita, why is it afunga kuparadza upenyu hwaamai, nekuti takaudzwa kuti mukunoromba kwedu tinofanira kuti tinge tichizozvichekeresa isusu mitumbi yedu. Saka kana nguva yake yakwana, handiti yakwana here, sezvatainge takavimbisana kuti nguva kana yakwana dear sister, but now manje iye haasi kuda. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mutwini uyo. Hanzi kana nguva yake yakwana, why is it ava kusada apa, ari kuda kundiurayira amai. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi ndava kufamba mudzin'anga in secret, in which zvinhu zvatakarambidzwa izvozvo, nekuti zvinozotowedzera kupandudza zvinhu zvedu. Strange things indeed they do happen in this world.